Zverudo zvaramba nindoita sei. So there I was, Mbamevan, feeling scared, surprised and shocked at the same time. Pafega, I felt so out of place senguruve yapinda mucheche SDA maizia. Hana yangu yakarwa neana tsana. Kana kushaura wega parufu oshaya anodaira kwakuri nani than nyadzi dzandandinadzo musi dzekudhumanisa sugar mama nemwana wavo mumba mavo tsana. Anga ari ma1. I swear ndanza ndambona melody akatsamwa zvakadai kubva ndange kumuziva. Anga kafika face yemuro iya inowanzowanikwa pama-VCD cover yema-African movie maiza. Vaatigarisa pasi sezvinoitwa vasungwa mucharge office. Deep down ndaingonzwa kavoice musoro mangu kachiti tizai tsana. Tizai. Chakangozondimisa kutiza inyaya yekuti ndakabva ndarangarira wallet yangu yairi muhandbag mashameni. Apa ndoma mune idea yekupindisa pagedhe kuchikoro, meal card rechikafu chemanheru nemari yebhazi yekudzokera kucampus kwacho. So leaving that wallet behind was no option. Ndakabva ndagara panext naSharmaine. Plan iri yekutora wallet yangu faster ndobva ndatiza but ndisa ndatombowana mukana wekuita zvese izvi. Mawana aya akabva atanga tsana. Naiwe Sharmaine, waiwana kupikwa rubbish yauri kundonzera munombai? Nai mama. Don't mama iwe. Ndokukwapaidza izvezvo. Ndo mbinga yako yawaiti nemari yekuroora iyoyi. Kuchibvigwa ini tsana. Wakabvunza mubvunzo uyu while pretending not to know me. It was obvious aisada kuburisa relationship yedu pachena and I understood that. Nekurida sichas ndakabva ndaramba ndakati zii because ndaitya kutaura zvinorovesa maisi. Sharmaine manje nekusanzwisisa did not take this very well. Akabva atanga zvake mudefender achibuda musaga heavy tsano hanzi. Ndiye wacho wandaireva mama. Musatombomona kudai mwaswora zvenyu. Kumba kwavo vane mari. In fact, Jerry, vaudze kuti wakandudza kuti tinashe mutariso yawo naSharmaine's chii chako. Pakuzodaro manje ndakashaya ndomupindira nchiti apparently ndakambomunyepera nchindiri hama yatinashe mutarisi pandaimupfimba kuitira kuti ndiwane matsananguriro ekwaibva mari yandaipiwa namai vake yataidya tese. The problem now was that she decided to remind me about this lie pamberi pemunhu wacho aindipa mari yandaidya naye yandakanyepa kuti yabva kuna tinashe mutarisi. Ndakapererwa and thought of confessing the truth. And just before I got the chance to respond, Mazmelo then miraculously interjected achiti, "Over my dead body, you will not marry this vagabond." Uri kuzvinzwa? Kwako kushaya vamwe varume vari nani vanokwanisa kuroora here. Sharmaine akaramba achita nharo. Mama, handidi vamweni. Gerald is my only choice because... Because what, iwe Sharmaine? Because what? Because I love him and... ndine nhumbu yake. Ini uku Melody achifendera pasofa rake tsano. To be honest ndakapotsa ndafenda upon hearing the news that I was going to be a father. But ndakazvishingisa for some odd reason. Ndakazonofendera kuchipatara kwatakaendesa Melody. After chiremba vatudza kuti naiye wanga ine nhumbu. Then I just realized that I meet Samaine mwana.